Pamberi nezanu PF. Pamberi nezanu PF. Pasi nenamo. Pasi nenzara. Pasi nenamo. Pamberi nezanu PF. 2030. 2030. Pamberi nemari muhomwe. Pamberi nemari muhomwe. Pamberi nekeshi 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 muhomwe. Pamberi ne-economic development. Pamberi ne-economic development. Pasi nenamo. Pasi nenamo. Ande ine chanacho. Senari. Scrum. Vuvuzela. Tinokumbotarisa ma-achievements akaitika mu-second dispensation. Number 1, economy yedu yanga iriyo 17 billion muna 2017. Iye zvino muna 2025 yava 52.3 billion dollars. Mari yaiuya kuhurumende yanga iri 2.7 billion dollars. Iko zvino muhurumende yava Mnangagwa yava 8 billion dollars. Foreign reserves edu anga ari pa zero. Vamunangagwa vauya yava pa 1 billion dollars. Ma foreign currency receipts marino ya muno anga ariyo 2.9 billion dollars. Ike zvino yava 15 billion dollars. Ma exports anga ari 1.65 billion in 2017. Ike zvino yava 8 billion dollars. Ma roads akagadzirwa 70,000 kilometers. Madamu 12. Parliament building yakavhurwa itsva. Trababla 6 interchange yavako. Ndinokuudzwa kuti mabhuku yava kutogadzirwa. Muchaona mugwagwa unenge uchiuya kuno, muchaonawo interchange yenyu inenge iripo. Ma-airport akavhurwa maviri. Robert Gabriel Mugabe, Victoria Falls International Airport. Ma-border posts, Beit Bridge nechirundu aveko, Forbes iri kugadzirwa. Unit 7 and 8 yemagetsi kuwange yavapo 600 megawatts. Pa food security, 85% of basic goods 2017 ta-import. Iye zvino taakuimporta 20% of basic goods. Iye zvino tava self-sufficient. Gore rinouya tinenge tisingaimporti mukaka nokuti taakuproducer 130 million liters. Wheat 2017 94,000 metric tons. Mugore rino ra 2025 taakurima 640,000 metric tons. Tobacco taita 300 iye zvino taakuita 355 million kgs. Gore rino varungu vaiti hatigoni kurima. Zvino vamunangagwa nevamwe vakaenda kuhondo nana comrade Mahiya vadzoka. Iye zvino taakuzvitonga, taakurima kudarika varungu. Mugore rino taakurimawo zvakare zvimwe zvinorimwa nevarungu anonzi mablueberry
taanawo muno akakwira 351% increase. Oyo. Gold production yapa 45 tons. Munomboziva here kuti maroads emuZimbabwe taakugadzira nemakambani emuZimbabwe, nokuti vaMnangagwa vakati nyika inovakwa nevene vayo, ende vene vakuvaka nyika yavo. Taane over 30 ma-construction companies akacreatwa mu new dispensation. Zvakare isusu we hold the largest lithium deposits, and they are in the top 10, top 5 vano exporta lithium. Taane mama company zvakare cement manyuwa nematsva 4 akavakwa between 2017 and 2025. Passports avakwa yezvino hakuna queue. 1.6 million passports akaissuiwa. Oyo. Pakaitika madrought maviri matatu since 2018. Asi takazvibetsera toga muno muZimbabwe muhurumende yavaMnangagwa. Taakutopa vamwe vanhu chikafu, makavaona vari kuMozambique, nokuti taakuprodusa toga muno. Ururu nemuritso. Tinotoona waste management yavako muno muZimbabwe. Gore rino takavhoterwa kuti we are the #1 tourist destination in the whole world. Nyika dzose tava #1. Zone 4 nekuunganidza vanhu kwamaita kudai. Chairman, through you, toda kuzvitenda zvikuru chaizvo nebasa guru ramuri kuita kwatiri kutenderera kwese. Taungana kuti titaure nenyaya ye22nd National People's Conference iyo yakaitwa kwaMutare sezvamanzwa, yakataurwa nemutungamiri wenyika Baba vaMnangagwa as one of the best conferences dzatati tamboita. Kurongeka kwayo kwayanga yakaita zvaikurukurwa ipapo nemabasa akabatwa ipapo. Yakachewa namai Muchinguri, avo vatinoziva kuti she is the first chairman weZANU-PF wechidzimai. Mudzimai wekutanga kuita Minister of Defense kuno muZimbabwe. Toda kutenda zvikuru nemabasa iwani. Makonferensi edu vazhinji vanofunga kuti magungano emafaro ekunodya nekuita sei. Kwete, tinenge tichinotaura kuumba nekuvaka nyika for the unborn, the living and the gone. Avakafa kare zvese zvinoongororwa tichitaura tiripo. The well-being yemunhu wese, the welfare yemunhu wese, magariro emunhu wese tinozvitarisa, ungave utano, dzimba, zvipatara, mabasa, ikonomi yamanzwa ichitaurwa navatagurei panapa. Nyaya dzemari dzenyu dzezigidzi zvese zvinokurukurwa ikoko. Tapedza izvozvo zvaita zvisungwa zvamanzwa zvataurwa panapa zvakawanda. Musangano wakadhairekta hurumende kuti ichinoona kuti zvese izvozvo zvaitwa here. Ndosaka nemasondo maviri apera parliamendi yese yakasumuka kuenda kuBuruwayo kutanga kunoongorora zvinhu zvinofanira kugadzirirwa gore rese richateera zvenyika. Asi chekutanga sezvataurwa pano, vaona the visionary leadership of His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa, that of providing a clear and strategic path towards national prosperity and development, and leading Zimbabwe
as the future leader in mining and agriculture nemanufacturing, revival yemaindustry, kugadzira mavalue chain, mafactory kuti abude achienderera mberi, nekugadzira nekubata macritical infrastructure, izvo zvinoita kuti nyika ibudirire, zvakafanana nemigwagwa, magetsi, mvura, dzimba, utano needucation zvandataura. Vaona kuti apa ndo pane foundation yacho for sustainable economic growth, industrialization and modernization.